Tinokukwazisai muzita raShe. Nhasi tiripo paYouTube channel yedu inonzi Amazing Word, apo tinotaurawo mashoko neukuru hwaMwari. Nhasi tiri muchikamu chekutanga chechidzidzo chiri pamusoro pepfungwa nechiKristu. Mwari pavakatisika, vakatisika vakatipa pfungwa, havana kutisiya takadaro. Saka tinotofungawo nekuda kwechipo chatakapiwa naMwari chepfungwa idzodzo. Tikatarisa kuti munhu paakasikwa akangofanana nemotikari mumaoko emugadziri wayo. Motikari ikagadzirwa, munhu anotobudisa nemanual iyo inoratidza kuti mota inopinda matayi saizi ani. Kana ichimanya, ingamanya makiromitazi mangani per hour zviri safe. Uyezve inoshandisa type yefuel ipi, ingave petrol kana diesel. Zvese zvirimo mumanual panogadzirwa motikari. Saka Mwariwo havana kutisiyawo takadaro, tiri zvisikwa zvake, akatipa manual. Saka Mwari ndiye muridzi wepfungwa, ndiye anotipa manual pamusoro pepfungwa dzedu. Manual iyi tinoiwana kupi? Maprinciples pamusoro pedevelopment of mind tinoawana mushoko raMwari Bhaibheri. Ndimo mune maprinciples anotibatsira kuti tikure brain dzedu kana kuti mind yedu towards God. Vanhu pachavo tinorerekera mukutadza, hatidi kuita zvakanaka. Tinongorerekera mukutadza kubva pakatadza vabereki vedu Adam naEve mugadheni reEden. Tava kurarama tiri pasi pekutongwa naSatani. Saka mwoyo yedu tichitozvarwa yakatongorerekera mukutadza. Asi Mwari anotipa mukana wekuti tiuye kwavari. Kana tauya kwavari anotipa manual wekuti tirarame upenyu hwakanaka husina chivi. Tingararama sei? Mwari anotiudza zvose mukati memagwaro ake aakanyora akafemera naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene mumwe chete iye ndiye anotibatsira kuti tinzwisise zviri kudiwa pamaprinciples iwayo. Ndiye anotibatsira zvekare kuti tinzwisise kuti tingazviita sei zvinhu izvi zvinenge zvataurwa pamaprinciples anodiwa kuchengetedza nekudhivhelopa mind yemunhu. Sei tichidaro? Nekuti Mwari ndiye mukwanisi, ndiye muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Saka haatisiyi takadaro, anotipa manual inotipa kuti tikunde kubva muzvivi tichienda mukufadza Mwari. Tikatarisa munhu anenge atendeuka mazviro kwazvo, anonzwa chidikwa dikwa chekushandira Mwari. Anonzwa kuti panguva ino ndinofanira kufadza Mwari. Zvinowanikwa mumanual. Mweya Mutsvene anonyerera achitibatsira. Uyezve tikatarisa zvekare, munhu anofanira kunge aine kutya nekudedera pamusoro paMwari. Zvakadaro zvokuti Mwari munhu wetaipi yei, anomupa simba. Ndipo paya patinonzwa shoko rekuti anopa vanomunamata nekumutya simba rekukunda. Saka Mwari haatisiyi takadaro. Taverenga manual yake, Mweya Mutsvene atibatsira kunzwisisa, Mweya Mutsvene atibatsira kuzviita. Zvinenge zvakutoreva kuti tave munzira yekufanana naKristu. Saka tikaramba tiri mumaprinciples aMwari, tiri mucommunion naMwari nguva nenguva, takangoronda zvaakataura, tichigara tiri maari, tinoshandura zvishoma nezvishoma mukufanana naye. Paya pataitadza nekuti zviri matiri, tinenge tave kusema chivi, asi hatisemi vanhu, tinosema chivi chinoitwa nevanhu. Ndipo paya pekuti munhu asina kumbofunga, asina kana kumbodii zvaamaari kuita zvakanaka, inyaya yekuti tee tichigara tiri maari. That's another principle yakataurwa naMwari, kuti pfungwa dzedu dzidhivhelope zviri nani. Tinofanira kugara tiri mumaprinciples aMwari, tichiverenga pese patiri, tichigara tichingomedhiteta pamusoro peshoko raMwari. Zvakadaro zvokuti tinobatsirika kuti brain dzedu dzinge dzichiimprovha pakuita zvakanaka. Tikatarisa muzuva ranhasi, huipi hwawanda, hakusi kunyepa. Vanourayana vawanda, makesisi ekuurayana awanda, makesisi echipfambi awanda, makesisi euore munyika, makesisi ekuba awandisa. Zvava kuita kunge zviri pamutemo kuti munhu anobvisa fufuro yatinoti bribe pachishona. Inyaya yechii? Tiri kugara tiri mucommunion nezvinhu zvinokurudzira izvozvo. Tinoona mamovies, tinoteerera music inopromota
kuba, inopromota uore, inopromota violence, inopromota chipfambi. Ndo matiri kugara tiri, tinoramba tichiongoona mashows nematv ezvinhu izvozvo. That's why uipi hwawanda. Hatichagari tiri mushoko raMwari. Tikaramba tiri mushoko raMwari nekuita zvakanaka, principle number 1 inototiudza kuti tinoita tichikura tichitofanana naKristu. Kristu anga asingaurayi, aipodza. Kristu anga asingabi, aibatsira vabiwa. Saka isusu ngatiitei zvekuti tirambe tichiita communion neshoko raMwari. That's principle yedu yekutanga number 1. Zvikamu zvedu zvakati wandei zvinotevera pamusoro pesaikolojyi nemind. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Tisakanganwawo kulaikawo YouTube channel kuitira kuti inge iri pamberiwo pakuonekwa nevazhinji. Tikalaika YouTube inoriita kuti vhidhiyo rirambe richionekwa nevakawanda. Nekusubscribewo kuti tisarasikirwe nezvimwe zvikamu zvinotevera pamusoro peshoko raMwari. Ndinotenda. Zita rangu ndinonzi Tendai Julius.